ande Michaela bano Leftside. Arbachanono Michaela exclusive. Arbachanono Dr. Vora kuita fanga ofoni vauya vari mhuri tuchiri tamukomboni ndobata ngoma vanopamanya marathon gashinanga nekoko vanodetera saka vakuti wauya sekusura ini ndokuya taura kungoshanda ini ndodzura moyo wemabhinya unoshanda vanogwabvura ndobika ngoma vanosara vachitaura batamberi nemanjondakadzi etsemtsem vandapinda vatova vatadzi ndirimgame kuvhunduka kuita zvemarax mira iyoyo baba chimboposai madrugs taira ndakanoriboilisa senge ndiri kubika mbatatis ndachimenya makanda kuita faninganatis oyi chine muto faninganatis uchanzova kuti haichi saka rikati chi astop automatiki uri mise pandora pakunge ndiri pakliniki vari kumhanya tsomtsom vari kuita paniki ngoma dzangu ndodzibata ine medhaliki ndachibata unge madhaliyoni sevepanpil vakutoti bhiliyoni kingwirichibisasi vesastaloni angori mapopo vari kuti maloni tinjewe maganzi roba zvimaranzi machiro engoma senge ndikudya machansi chikuita kaflawo pakati senge mabhanzi vari vhunduka kamhanya vanoparova maranzi widayano ndobva pamangura ngoma ndinobata ndotadze gura musamhanyire pleti sati yapa kurwa savakankheti ngoma ndakutota kura kona chi ndoruka ngoma dzobvaruka frekadende ukanzwa ndapindira vari kuti kuchidende mukuru baka vakanosheka mudende ndakavaratidza inotozunza mpwende ihombe dzatobika ingoma yembende ukaona vadai kuchura vaisunde vatamba chamuhwande nokuhwandira mugodhi vatipeya vachabude noroka dzinotapira dzotachira noruka dzepauka faningasude iri mukemarobuda udachaude ndobika ngoma dziri mafanisi tokankalisi kudedzera magalisi ndokwenya kunge machisi dansira mutarisi vakuziva kuti eyo ngoma ndidzidadisi ndobika ngoma dzichitapira inzwa dzavo dzine sauti dzave kuchachira changu chiri mukati mudanga ndakachivakira utonzwa ndandi chanzova kudangira bomba daso midepan sunganengetan mawan ema isa Mhangura movement Mhangura massive ise wano and gagano. My name is Santi Mudimu. Ndobva nechepangushi nchida kusimbisa Platinum FM munzwa yawe. Praise to God, praise to Yahweh.